Overthinking no fix a problem. Better days are coming, my hope. Listen, Uribo. Ndineka appointment kandinako izvezvo uri kuzvinzwa. Saka izvezvo so inonowandisa toone zvinhu zvandaigira girlfriend yangu for Valentine's Day. Ocho. Alright. Chichocho. Look my face now. Cause you see my ex from a girlfriend yao maBhurugwa. maBhurugwa ga. Ndinozvironge. Komadomasa andati utenge kare kare nanasi watengere madomasa andati uindotenga. Ndaenda. Kochiko charumbo tarise kono. Unaenda kutenge madomasa. Yesu. maBhurugwa hani kwewa. Ndidze jangu atizoni ndingo yandisirewo sokupa surprise evale. Surprise evale? Yangu. Ndedva kuteyo. Inga zvakaoma this time ndazofungwawo. Zvanzi ndiyangu iwayo. Chilipa kuno. Dale auli. Ndazopfeka. Nandakutoda kutopfeka chitambo ichi chanachifunga ndopfeka kumberi. Ndozvo mafrench noodles zvachere chakanaka zvekuti. Manje ngiri surprise ka. Ndozviziva but ndatongonzwa kuti excited ndichiona pauya tafadzwa anga achitouya nazvo kuzvisa mubedroom. Ichi ndazoshika kuti tambo dzacho dzinokochekerwa sei. Zvakanaka baby. Manje ingazova surprise iriwo uchitopfeka kudai so. Ivale inogona kungoitwa anytime here naye babati zvine basa rei. Ndinopfekera kuti zvonobva uchitongotanga. Naye. Zvakanaka. Ndikudzoka. Baba vane kutsamwa. Saka zvebasa rei zveValentine izvozvo zvamunoramba uchingoti hanzi. Valentine inogona kungoitwa every day akabhuira kutsamwa baba. Yomfana ndokuti chikuyobana kupa mapackage zangu wakunopa mai vako enda udaunoonererwa mani. Aiyo didi ndasangana nawo mama nditoenda unoviga. Una izvo chimanje mai wako ndo wakupfeka ndina kukudza kuti ndezve girlfriend here.